Oh, usatye ndivuro. Mira. Mati sasakuyezimiseki kai. Ona kashamwari apa ndokunongorohwa nebuka ndikavhura ndega saka chitongonibatsira. Oh, ndako. Saka chitongovhura sha handisiri munhu atangofoira ndikatongofoira zvatongoitikawo but inini hangu ndoziva zvandakanyora ndambofuyira. Sha takutogadzirira ko zvinogona kungondirova kana ndakuudza shamwari dzako. tora wazvipira zvekutodaro sha ini ndaicheka fashi wanzwa ndaitsemura hapana nyaya apa vhura. achivhurika chimboedza ya zvaita chimirai tikuvhurirei mari zao dzenyu mudhara zvakuendwa. Hey, zviriko here hey. Ichatangidza wati ona chimomira mira aizvi right haako mayukaya zvinowanika. Usatye revise wozongonyorawo muna June bo hafuteke werega nenangu kurimaki mudhara kwanai kani uchatozongowana zero futi papapa kozongochitaurawo kuti wakauraya fashi waperewo. Dai ndiri nhangu iwewe kandati nhangu pamushikashika nguva iripo kwete westa mari zvauda kuita ibva batapo emese vaipanapa musatomboudze munhu nezvemari zao dzangu mukuzvinzwa nditi. Alright mudhara but usazodaro kondadii hapana kana chandakakutadzira sazongonovhurike chete mari zao tsaya ndako tangu zvavo but usazoninyadzise plus chimwe chinhu futi musazokanganweka kuti imimi muchada kunyorawo saka mufanira kunge muchitondida isuwo. apa mudhara ndine plan tongonyepera vanhu kuti mayuai zvoreva kuti unogona sha but makavharwa